What's up guys? Ndadzoka futi nemuroora wenyu kiki, muroora wenyu kiki zviri sekiki. Kiki akazombobika futi kamwe kanhu kanonaka futi ndatomunetsa chiti aiwe chahasiyana nezvauri kuita izvi ubika manoodles andidye manoodles. Guys, akandibikira kamwe kanhu kandakadya ndikanakirwa ndikanzwa kuti aiwa izvo ndingomunetsa kubika everyday. So takaita skiti nako vanhu ndobva vati aiwa uyai nerecipe. Saka vauya kuzoitaura nerecipe. Kanonzikai angori manoodles anenge aine mazai necheese. Munhu anobika zvakasiyana siyana, so I just want to show you kuti andomabika sei kuti anyatsotinakira. Achisvika pano natora tina ndidye manoodles zvikanzi dzikamai munodya amana. Okay, regai tiende tibikirwe manoodles tione kuti zvinofamba sei. So guys, ndiradze mabikiro andinoita manoodles angu anenge ane manoodles, mazai necheese. Not to forget black pepper guys. Chinhu chakakosha singaite mukitchen ichi. So ndo my ingredients acha. Ngecha ndikupai ndoshandisa just 2 timapakisi manoodles, 3 mazai, 1 tomato, then ori grater, half pepper. You can also use robot pepper kana unayo. Just green, yellow, ne red, ne half onion. So now we're going to grate tomato langu. So right now ndakata cheese yangu into triangles. Muchazoona nyipa ichashanda inonyatsobuda zvakanaka kana ukaisa matriangles. Then manoodles ndo mabreakawo kuitira kuti aite madiki madiki zvinonyatsobuda. As you can see, anyatsobuda zvakanaka manoodles angu. Then mazai, ndoshandisa 3 mazai. You can also add more kana unawo, but 3 bowl. So mazai, you add salt. As you can see, awisa yakawanda. Then black pepper. Then you mix well. Unyatsomixa zvinyatsosangana zvakanaka. Yeah, as you can see, or add after paprika. Zvinonyatsobuda sweet, but if you have just black pepper ifanira kutoshaikwa ndo inopa taste karimwa. Then you mix well. Tichikutendai zvekare nekudzidzisa munhu kutaura kuti chii kunonzi kudii mapotati kunonzi kuita sei? Kunonzi kupila. Vakazomugadzisa mukati kunonzi kupila. Aita zvekushevha mapotato kushevha. Pano umwe wazoti isi topesa taluza apo taita tikahwa nyaya yekungoti kushevha. Vanhu vanga kufunga kushevha chii? So mfrying pan yako isa mafuta ako umeka short anyatsopisa. Angu angapisa kudhara. As you can see, ndakutoedha onion yangu. Waisa onion yako waisandra zvikanyatsoita yatina ka brownish. Then obvaisa robot pepper yako osandra zvakanaka. Then obvaisa madomasi ako akagretwa ne. Then onyatsosandura. Obvaeda salt. Sakanganisa salt to taste. Then ovhara ako for about 3 minutes. Unozotauchidzoka uchicheka. Guys, dei zvaita kukushare nemi zviri kubikwa izvi mucomment section tichikupai muchidlawo mucomment section. Manje hazviiti mutombozvibikawo kwenyu mungotedzera mubikawo kwenyu, but zvoita sotonyima, but hatina mapiro atingakuitai guys. Dei zvaita kushare necomment section taivapawo vedu wenyu. Then after 3 minutes wadzoka hako wakuzocheka. As you can see zvaita sandra so unoti zvaita. Then obvaisa boiling water. Ndoredawo 1 cup yemvura inopisa. Pane skiti randakamboita, so vanhu vakatanga kubvunza kuti zvii zviri kudirwa mvura izvi. Ndizvo zvinhu zvacho zvandaitobika izvozvizvi. Ndaitombobikirawo daddy. Wodera mvura yako. Then kana zvadai so wakuchisa manoodles ako. Unomaisawo zvakanaka. You see it amabreaka kuti anyatsokwana. Ubva wanyatsomeka sure takagara zvakanaka. Ubva wamavhara. Ubva wamasiya for about 10 minutes. So guys, zvinhu zvandiri kubikira izvi ndomupfuwira wangu. Handina mumwe mupfuwira unoshaura kuti sei uchidiwa. Ndinowandira kukitchen kumapoto. Kwako ndonyatsoita perfectly nemwoyo wese unoda. Saka kana muchidawo muchichivawo chichi zvamunotaura kuti pressure
Zvitrai muone mutambo wechibika bika tinonaka naka uone kuti so ndozo mawazoni ndokara ndokudira zvonaka zvonobika kwakunyepa kunyepa wakazvitaura gauri kuti mbene yakamisa nemapoto. So guys, neta uchicheka ka kuti zvaapapi. Yeah, as you can see, aita manje manoodles aya. So akupera mvura, anofanira kusara unoita mvura pasi pasi kuti asazotsvirire ne. Onyatsomashepa zvakanaka, onyatsoteedza pan. Ndakaona paomelette ye vanhu mamusingashepe, yaifanira kunyatsoshepa pan ndokuti chinakidzewo shape yacho, chiappetize. So handiti munoona then kana zvadai obva wachisa mazai ako. So onyatsoisa mazai ako zvakanaka, onyatsoita make sure kuti akwana everywhere. Then onyatsoita make sure kuti anyatsospreada zvakanaka zvese bowl. As you can see, nyatsomaspreada zvakanaka naka. Take your time. So kana wapedza kudai so you can add cheese yako manje. Zve zvandichikudzwa kuti ndaisa into triangles ndopa zvinonyatsondibudira hangu ipapa because pani inenge iri yeseko saka zvinobva zvanyatsobuda zvakanaka. Ubva waisa cheese yako, vapedza waisa cheese unobva wafara. guys, mukadya zvinhu zviri kubikwa izvi kana kuti iwewe ukapa murume wako zvinhu zviri kubikwa unohwa nemapromises. Ini ndahwa nekupromisa munhu zvimwe zvacho handisati ndatoita, zvimwe zvacho handitozvikwanisi zvandaipromisa. Ndanakirwa mufunge. Guys, ndakanzi ndotengerwa lambo. Ndikuudzai guys, ndakanzi ndofesika yangu ndikutengerwa lambo neimba kuchando. But ane mabrothers 6 ndakapromisa mumatorisa license ose. Apa handisati ndatanga kana mumwe chete zvawo. Izvi zvanatsano makozi asi kumira upinda kuhaufa anobomira izvo hazvichataurika. handitobika. So now ndakutarisa kuona kuti zvaapapi. Yeah, yapera yeah, chaita manje as you can see. Chapera mvura pasi. Kana chaita sezvizvi then ochivhara ombochisiya paside chichitonhora. Kana chatonhora manje then ndo pachinozokwanisa kubuda mupani. I will show you. Yeah, so now chatonhora ndakucheka kuona kuti chakubvisika zvakanaka here. You see? Zvakanyatsobuda zvakanaka mupani. Then ndokuchikwanisa kuchikata. You see that cheese anaisa like tuma triangle here. Ningokuiteedza so. Uchinyatsoikata zvakanaka. Chingobudawo shape inonakidza so. Yeah. So now try this. Guys, chunhu chiya chaibva. Izvi zvakuinzi regai vauye nacho kana tizvidyire mumboona hamene kuti zvanhasi zvonaka here, but pasikiti zvainaka. Handizvozii nhasi munhu anogona kupotsa ka. Haufa uya tori ukudya. Okay. I don't have time yekupisa plate. Chiri kupisa. Okay. Kaizini Baba itakwenda nodya. handina hangu zvotaura, asi inini taura chokwadi handina kwandoenda, ndotohlakana kuenda kubasa kukwira hangu mumba. Anosara akabika akadya yoga.
mazvinzwaka Kuidumbu here wona. Idumbu here. Aiwa. Zvinonaka vanhu ve. Bikiranai kudzimba uko. Hana hangu zviri kutaura, ndingada kutaura kapangu ndingatoti Manoodles mufunge. Bepoka zvoti. Mana chano wanda ma license vangani. watanga. So guys, muriona video ramamuchiona iyi. Panapa rakagurwa tichimbokatrai. Kana muchida kuona zviri straight uchinyatsoteedzera recipe uchibika, endai kupeji kwake. Anonzi Muroora wenyu. Endai ikoko. Endai zveni ikoko. Ndokune video riri straight